ndinogamuchira zvakare hama dzangu pa platform ino. Ndinotenda kuti ndiri kusangana nemi muri pamufaro washe nguva dzese kutinowana natiri. Ndiri kutenda panguva dzino dzema sikati anhasi uri musesvondo kudai. Mazuva nemisi zvichitopindana zvichitoenda zvakadaro. Zvakuratidza kuti mwedzi wekutanga wegore ra 2021 wakutopera. Ndinotenda kuti shokora mwari rikuramba richienda mberi kuti panguva dzino takaripinda nemumwe mutoro. Uripinda tiri mudzimba dzedu, taifanira kunga tichienda kumabasa, taifanira kunga tichienda kudzikereke, asi hazvina kudaro. Asi kunyange zvakadaro shoko ramwari harisi kurega kuramba richifamba, nevanorinzwa havasi kurega kuramba vachirinzwa. Tinoda kugamuchira kwese kwese kwatiri kuwana natiri. Ndinotenda kuti uri kuramba uchisheyawo. Ndinganyanya kuzofara zvikuru kwazvo kandiudza kuti uri kuteerera uri kupi. Shoko ramwari riri kusvika zvakadini, ndikuonesawo vamwe kuti vagonzwa mashoko iwaya etinawo panguva dzino. Ndine musoro shoko nhasi muchapamana unoranzi kwai rufu rwapamahwindo. Naizvozvo ngati endei kuna mindfulness mashava tiverengere bebe shoko ramwari kuna Jeremiah chapter number 9 verse number 20 vagofamba nayo kusvika pairi kunopera. Ngatinzwei kuti iri kuti kudiko. Jeremiah profita chapter number 9 verse number 20 tichifamba tichidaro. Asi inzwai shoko raJehovha imi vakadzi, nzeve dzenyu ngadzinzwe shoko romuromo wake. Dzidzisai vakunda venyu kuchema, nomumwe nomumwe adzidzise wokwake kuungudza, nokuti rufu rwakakwira pamahwindi edu, rwakapinda mudzimba dzamadzimambo edu kuti rupedze vana vari kunze namajaya ari panzira dzomuguta. Taura uti, zvanzi naJehovha, zvitunha zvavanhu zvichawira pasi somufudze kubundo, setsama yehura dzinosiyiwa nomucheki dzisina unodziunganidza. Zvanzi naJehovha, munhu akachenjera ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pouchenjeri hwake. Nomunhu wesimba ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pesimba rake. Nomunhu akafuma ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pefuma yake. Asi unozvirumbidza ngaazvirumbidze pamusoro pechinhu ichi, kuti unondinzwisisa nokundiziva ini kuti ndini Jehovha. Unoita unyoro nokururamisira nokururama panyika, nokuti ndinofarira zvinhu izvi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Tarirai, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mazuva anouya andicharova vose vakadzingiswa pakati pokusadzingiswa kwavo. Vanoti Ijipita naJudha naEdhomi navana vaAmoni naMoabhi navose vakaveurwa vhudzi ravo kumativi vanogara kurenje. Nokuti marudzi ose haana kudzingiswa, uye vose veimba yaIsraeri havana kudzingiswa pamwoyo yavo. Mwari akuropafadzei. Tisipachena kuverenga zvakanaka. Tinokutendai pano panguva dzino dzindine mazuva redu ndigosvitsa kwatiri. Ndati rufu rwakwira pamahwindo edu sekutaura kwemuprofita Jeremiah. Ndinotadzi nguva yaJeremiah paari kunyora, nekuda kwaari kunyora nedambudziko ranga riripo nguva iroro nezvaari kuona nenguva inoitorarama. Tikaitarisa nezviri kuitika, taida kufunga kuti hazvina kunaka kuramba takazvinyarara izvo zviri kutoitika asi tisiri kuzviona. Panguva dzino zvekokosha tigonyatsa kuzvionesana nekutaridzana, tikokwanise kutowandudzana nekusimbisana kuti Mwari atirambe achitiitira zvakanaka. Panguva dzino Jeremiah pakunyora kwake ari kunyora ichiratidza kuti chionesa mashoko etanzwa inotarirai rufu rwakwira pamahwindo edzimba dzedu, rwaane tsika yekudongorera vari mukati kutsvaka wokunokora nekubudisa panze. Rufu rwuri kutora vanhu. Naizvozvo Jeremiah achitaura achidaro, naizvozvo rufu vanhu vachafa sekunga mupfudze unoraswa pese pese. Semupfudze ndokufa kunonga kuchiita vanhu. Kana ukazvitarisa munguva ino yatararama kubva
nguva ine tiri panapa iko zvino kutaura nhasi petave gore panyatso kupera ringakwana gore gore rakapera mukutanga kwaro takanga tichizwa nenyaya dzino dzichiri nechekure dzichitorwa nechekure dzikaramba dzichifamba pakati pegore rese rapfuura dzikanyatse kuchakacha zvakanyanya nhasi kuno kutaura kudai tiri pamwedzi wekutanga wa 2021 zviri kuratidza kuti izvo geja racharamba chidzika pasi zviri kuitika hazvisi kufadza zviri kuitika zviri kurwadza zviri kuitika zviri kunetsa mwoyo yedu zvekuti hatichanzi kuziva hama neshamwa dzedu dziri kutorwa dzichienda nekuti muprofita ari kutaura pano achitaridza nekuti rufu rwapinda mumadzimambo edu rwapinda pese pese rutora majaha ari mustreet rutora majaha rura vanakomana vari imomo ruchiparadza ruchitora ruri kutora madzimambo mwedu ruri kupinda ruchiri rinoda haruna nyika yaruri kusiya ukaitarisa nyika dzakasiyana siyana kune masoko akawanda news dzedu dzazara nerufu zuva rega rega runonzwa news hadzichanakidza kunzwa dzaimbotikana ukada kunzwa unozwa kwai kune makambani akati avhura kune makambani akati zvaiti zvakati and so forth and so on zvaita ruzvo zvakawanda zvainakidza moyo zvichinzwa asi nhasi uno tiri kuzwa pamusoro perufu runongova rufu ruva nokudzwa runongova rufu rwenhamba dzevanhu rova dzichikwira zvichienda zvireva kuti masoko atora panapa naJeremiah Jeremiah azvioneswa namwari ari kuratidza kuti haagoni kuzvinyarara ari kuti azviprofite azvionesa ndopari kwaine izvozvo madzimai dzisaiva kunda venyu kuchema nekuda kwezvaitika zvoitika izvi hazvichina kumira zvakanaka saka muprofita ari kuprofita ichimisikidza ichionesa asi une mashoko aazopfuura nawo mberi ataura endaire kuti goramba tichigona kuita zero in tokonisa kuita hinge ourselves there tigoona zvitinofanirwa kuti zviite indamuprofita ari kuzvitaura indamuprofita ari kuzvionesa ari kuzvionesa nokuti azvioneswa ndo chekonzera iye ari kuzvionesawo kuti vanoona anzwe nekuona zvaaoneswa kuti vanhu vagoziva naizvozvo pakutaura kwake muprofita ari kuda kuonesa kuti izvo anoti naizvozvo kana kwaita munhu anozviti akachenjera ngareke kuzvirwa dunduri nokuti akachenjera nyika ino mukazoitarisa ine vanhu vazhinji vanoti takachenjera vanoziva kuti ikatora chekuti nechekuti ikazvisanganisa zvinobudisa chakati zvikapindura mubvunzo ine vanhu mizhinji kune vanhu vakachenjera vanoziva vakadzidza kana tichiti vakadzidza handisi kungoreva kudzidza kwekuti ndakasvika fomu yakati kana ndakasvika paunivhesiti yakati digiri rakati kune vanhu vacho vanogadzira kudzidza kwacho ivo vanoronga kuti aude kugadzira kuti vanhu vazovozo vakadzidza ivo vanhu ivava vanogara pasi vechinyora mabhuku anonyorwa akanyore zvaanyora ndozvozvo kana munhu azviziye izvozvo wozi vakadzidza naizvozvo vanhu iva vakadaro ndo vanozi vakachenjera vana kuchenjera who are wiser vanozikana kuti kana vakasvika munyika imwe neimwe mune vanhu vakachenjera vanogara imomo asi zvazi vanhuvo vese ivavo ngavasazviverenga zvavo jehovha mwari ari kuti ngavasafa vakambozviverenga ngavasazviverenga kuti tiripo ngavasazviverenga vanhu vakanoti vakachenjera those people who are wise ngavasaramba vachizvirova dundundu kwai musazvirova dundundu musazvikudza muchitinoziva zvirege kuva nevakadaro kana nevanhu vanoti vane simba variko vanhu vane simba mudzenyika dzinoidzi nokuti kana vakazvitarisa kunyika dzakasiyana siyana variko varume vanoti kana vakataura ivo kana vakataura kana vanyari kuamerica kana vanyari kuchina kana vanyari kuuk kavataura varikuti kana vari kuaustralia akataura wacho iye anozi ane simba mashoko ake muromo make aataura iwayo pasi rese rinoswera razwa kuti ataura asi pamwe ini newe tikataura hapana nodofanira kutiteerera asi ivo kana vakataura vanhu vese pasi rese rinofanira kuzwe kuti vari kuti kudiniko naizvo kana vakatarisa nyika dzakasiyana siyana dzakaenda neamerica iyozvo kana uka mapresident akabva kugadzwa manjemanje Joe Biden akabva kugadzwa ukamuudzwa achidze kungotaura kwake chete kuti vanhu varida kuzwa kuti izvo mashoko ake ari kutaura ari kuti kudiniko asi uri kudini kugara kwaita pachigaro kwazi kudiniko sezvo akamirira se vanhu varida kuziya nekuti vanhu vane simba vanoti kana vachinge vapagara vanonadze usimba hwavo chevataura ndochinoitika chavari kwaida kuti zvidai kubva zvino zvigodai ndo zvakutanga kutoitika asi vazi vanhuvo vese ngavasazvikudza zvavo ngavasamurire matundundu avo ngavasafa vakamboita zvakadaro mwari pachake musika denga napasi ari kuti ngavasafa vakambozvikudza kana paita kana paina sabhuku kana sadunhu angati kana ndikataura zvinhu zvangu vanhu vese vanoswera vaita zvavataura kana kuti iye akangotaura chete kuti zuva ramangwana hakuna ari kurima chisi mashoko adeclare iwayo ndiwo akutera mutanhau wese nenharaunda yese yakutira seizvozvo ane simba munharaunda yaanoswera ane simba kana angava kansela ane simba pane zvaataura angava meya ari muguta angava purezidendi ari munyika angava minister of finance kana minister wechinyi mapolisi anoimplimendwa anotaurwa kana iye akataura
anongoti akutoitwa asiri ganitaure ndichiti mwari ari kuti ngaparege kuwane munhu wakadaro anoti ndine simba rekuti ndataura ndochinoitika iyeye agozvirova dundundu anosva zvirova zvakudundundu aiwa zvisava zvakadaro kana kuti vanhu vakapfuma chaivo vari vanhu vanotaura kumamane make tsuko vanoti kana vakataura zvavaita kana vakati zvaakudai ndo zvaakutotonga izvozvo nekuti ivo vane mari dzavo vane mari dzavainadzo pasi rino kune vanhu vane mari kana chiti mari handisi kutaura 100,000 kana 100 million ndikutaura vane mari chaidzo anozova mabhiriyoni vanavo vanoti kana vakataura zvevataura vasari kugumburwa kutonga mukamugumbura mukamuvhiringidza zvinhu zvinoshata varume vakapfuma kana vaingadarowo vari munharaunda yenyu anozi akapfuma anozvirova madundu kuti kunamata handinganamati nekuti izvo aiwa ini mari ndinayo handina chandinoshaya zvangu zviri kuita dai vanhu vanyari pacovid-19 panapa aiwa yakuzonayopera haipiri zvekumhanya kutaura kwakomana mazuva ano kwai kana vanhu vese vakadaro vanoti vakapfuma vanoti vane pfuma yepanyika mevanogara chaimo nemevanoswera mevanogara kunyange zvakadaro havagoni kuramba zvakadaro asi mashoko angu arikuda kuonesa mashoko ari kuya panapa ari kuonesa kuti zvanzi kunyange akanyadaro ngaparege kuva nemunhu anozvitutumadza anozvikudza asi kana paite angade kufunga kuzvikudza ngaazvikudze nekuti anondiziva anoziva mwari anoziva mwari wekusingaperi kana paita munhu anofani kuti anoziva ngapaite munhu anoziva mwari kuziva mwari ikoko ndiko kunozi nemunhu wese wese angada kudaro anokudza mwari anorumbidza mwari nekuti anoziva mwari ndaida kubvunza mubvunzo kuti kana anhu vese vasikrepwa namwari kuzi ane masimba panyika ane masimba kwese kwese kana vese vaine masimba iwayo kana askrepwa kuti ngaasazvikudza asi ungazvikudza ngaazvikudze nekuti izvo anondizwisisa kuzwisisa Jehovha kuti mwari anoreve chinyi mashoko ake anoti kudini tinofanira kuite chinyi zvizvo tinofanira kuita mazuva ano kana paine munhu wakadaro iye ndiye bedzi munhu anofanira kuti arumbidze mwari akudze mwari nekuti zvinokosha izvozvo kuti munhu agokudza mwari nekuda kuti anozwisisa mwari nekuti izvo anomuziva kana tichiziva mwari kana tichimuzwisisa tikazwisisa mwari tikamuziva tapedza zvese kuziva mwari amaiti kunomuziva here zvireva kuti mwari kana askrepa vese vakadaro adzikisa scale yacho pasi nependiri nepauri kuti kana ukazwisisa mwari bedzi unofanira kumutenda nekuti kunyange rufu rwanyakwira kusvika pamahwindo edu edzimba kadai rwanyandisvikira mangwana handichafi asi ndakuvata muna Kristu Jesu handichafa nekuti ari muna Kristu Jesu haafi asi anovata muna mwari ndaida kutaura newe panguva dzino kuti izvo kana uchimuzwisisa hauna chekutya kunyange rufu rwanyakwira kuenda pamahwindo edzimba dzedu kunyange zvanyakwira zvanyasvika ipapo hauna chekutya nekuti une anogara mukati mako iye anogara mukati mako anokubatsira anokurwira hondo dzako ndo zvakamboitika nevarume vakare vakazviona vakatenda mashoko akare nekuti vakanga atenda mashoko iwaya vakaziva kuti mwari ndo chokwadi anofa kuti atendwe ndaida kutaura newe urunze uri kwese kwese usakanganisika usatya kunyange rufu rwanyakwira makwire rwaita rwapa mahwindo edzimba dzedu ruri kudongorera remukate ruri kupedza majaha nemhandara ruri kupedza rwapinda mumadzimambo ruri kunokora vanhu vari murwechite zvarunoda kunyange zvakanyadaro zvazikana wechimuzwisisa uye kana uchiziya Jehovha mwari wekusingaperi ngokuti iye mwari anofarire vakadaro anovada vakadaro anomuziya anomuzwisisa kuzwisisa mwari kutenda zita rake kunamata zita rake kuzviisa pasi pezita rake kuti kwese kwese kwauri ikoko usina mari iri muhomwe usina poketi yakazara usina zvoina usina kuchenjera asi vakachenjerere pakuziya mwari wakazvigonera upenyu hwako ndozvakagonwa nevakare ukazoiona ichiverengwa iri kuna varume vechitaura pane varume vanoitaura zvakanaka kwazvo ndinofarira murume ari panapa anoti izvo unofanira kunge ari Pauro ari kunyora kuna vahebhuru ukamuverenga vahebhuru chapter number 11 verse number 13 ngatizwe pa13 anoti and those all died in faith vese vakafira pakutenda vakafira pakutenda all those died in faith not having received the promise but having seen them from afar vasina kugamuchira chipikirwa but vakazvidongorera zviri kure vakazviona vakadongorera iro rufu rwechinovadongorera vakatoura vana rurufu rwacho rukavatora asi ivo vakagona kudongorera zvipikirwa zviri kure vakazviona vakazvikwasisa nekutenda
vakazviona zviri kure kure navo zvikupikirwa ndezvekuuya kwakristu jesu kuti kuuya kwajesu kristu nekuti kwaari kune upenyu husingaperi vakadongorera vakazviona zvipikirwa zviri kure and they were persuaded of them and embraced them akazvikambuchira vakazvimupundira nekutenda vakazvimupundira zviri kure ikoko murutendo and confessed that they were strangers and pilgrims in this earth vakaonti vafambi vapfuure munyika ino vanofamba vanopfuura munyika ino havana mbi vari munyika ino tiri vafambi nevapfuuri havana kunyengedzwa nenyika nekutsvaga zvepanyika pano nekutsvaga uchenjero panyika pano nekutsvaga pfume panyika pano nekutsvaga simba repanyika pano havana kutsvaga izvozvo vakatsvage kuva vapfuuri kuti vane kune imwe nyika verse number 14 inoti and for they say such things declared plainly that they seek a country kunezvo vakataura pachina vakati vanotsvaga imwe nyika inopfuura nekunaka kupfuura ino iriyo nyika yakanaka inopfuura nekunaka kupfuura ino nyika yatinogara ino kana rufu rwanyakwira pamahwindo edu kana rukanyaya necovid-19 kana rukanyatora runotora kana rukanyatitora panyika pano isu tine nyika yatakatarisa kwairi yatiri kuenda iyoyo pane nyika yatiri kuti tiende kuenda kurufu rwanyakwira kuenda pamahwindo edzimba asi tine kwatiri kuenda kuti vanzimani kwakati tiri vapfuuri panyika ino vakatirovapfuure and truly if they had been mindful of the country from where they came out and they might have had opportunity to return dai vanyamboone simba kuti vadzokere kuti vangwaine mukana wekuti vadzokere aiwa asi pana pane mashoko ari kutanzi but now they desired a better country vakada nyika iri kure vakada nyika iri kure ndoye vakada iyo a better one pane imwe iri better kupfuura ino pane iri better kupfuura Washington DC pane iri better kupfuura United Kingdom pane iri better kupfuura Dubai pane iri better kupfuura maguta ese etingataura nezvavo panyika panapa etingataura nyika nenzvimbo dzingataurika panyika dzinoti kana munhu akadzisvika idzodzo angarova dunutu ndakakusvika kwakati asi izvozvo kune nzvimbo iri nani kupfuura zvese inozi izvo but now they desired a better country that is in heavenly iyo iri kumatenga that is in heavenly wherefore God is not ashamed to be called their God uko mwari asikazonyari kuti ati vanhu vangu vakatenda kuzita rake nekuti vaya ndo vanomuzwisisa haazochi kuti vanomuzwisisa mwari anomuziva mwari akamutenda anomuziva mwari ane ukama kuziya munhu ukama naye kwai vairi vangafamba sei kana vasina kuzivana vaviri vangafamba sei kana vasina kuzivana zvino shamwari mbiri dzigofamba dzese dzigozozivana ndokunozazivana kuzivana kuwane ushamwari kugadzira ukama huripo kana wagadzira ukama mwari atsvage vane mari haasi kutsvaga vanhu vakapfunda haasi kutsvaga vanhu vakachenjera haasi kutsvaga vanhu vari uri kutsvaga vanhu vakatsvaga ukama naye una here ukama naye ndiye vari kutsvaga iyeye kudai rufu rwanyambokwira hatichagorika nevanhu ivavo nekutedzwa havachatodiwo nyika ino vanotransfewa vechienda kune nyika ino kwaina mwari haazonyari kuwa mwari wavo mwari azofi akanyara vhesi number 16 mwari haazonyara and he then prepared for them a city ngoti mwari vakagadzirira guta hama dzangu tagadzirwa guta kune musha wakanaka kune nzvimbo yatinoenda kune musha watakatarisira kwauri kuti mukuzara kwenguva mukukwana kwenguva kana zvirwere chikanyaya chikatitora panyika pano aiwa tinozivi takagadzirwa guta kune guta mwari rakagadzira rinozi napeter ichiritaura anoti iro mwari ariyo mhizha he is the architecter ndiye mhizha wacho ndiye muvaki waro zvakare kuti wakava mhizha indakaona maarchitecter basa ravo ngeri kudraw chete wapedza woenda asi zvakazono kuti mabuilders anozivi kuzobuilda but iri rakasiyana zvinoti number 1 mwari ndiye muvaki waro ndiye mhizha waro ndiye wakari architecter apedze kudaro apedza akagona futi zvakari kurivaka kuisa chidhinha kuchigadzira kugadzira guta rachero ndaida kurigara harina president mapresidents ese munyika dzivanogara ndakaona musoro wechichinjana kuti Trump paakubuda chizanzi is outgoing president incoming president akunopinda vechichinjana kuchirwadziwa kunda kusiya White House aiwa asi chendinoziva kuti kune varume vakatofa vakakaguta riyariya kuna architecta wacho pamwe wakatofa ndinoziva kuti vakatofa ngozvi vakasvaka kudaradhara kuwashington DC asina izvozvo asi kune rimwe risina munhu wepanyika akarivaka risina nyika imwe hakuna wepanyika akarivaka ukazwa jesu chitaurazwa iyi ndinoenda kuna baba ndichando kutorai kuti kwendinenge ndiri nemuzi wakowo dazvasitoaisita kugara ndakuudzai kuna mwari wakakugadzira ikoko kunyika yamwari ndokwetidaidzira vanhu vese mwari ngaakuitire zvakanaka
usatya chiri kuuya nyangwe chapa mahwindi nyangwe iko zvinopanda muchifama kubati zvorukunzwa usatya une guta rakavakwa chende kumkumbira kuti ugoita kugwa neukama naye kugozivana naye kuziyana na Jehovah kubudikiza na Kristo Jesu munozivana here munowirirana here munonzwisisana here zvaanoda nezvaasingadi haadi chigumbu mauri haadi utsinye mauri haadi kukanganisika mukati mako anode mufaro anode rudo anode kupa ndiye mwari wekusingaperi kunyange rwanyakwira uchidongorera rikarudongorera runokwanisa kunditora rikaswera rwanitondisvitsa kuguta iro mwari ari yemhizha nemuwake wavo uko tiri kuenda ngatiende hama yangu kanosti watenda kuna Jesu wandiri kuswera watenda kuna mwari mhizha nemuwake weguta wokwazi kwai kune guta iro rakatigadzirira iyo mwari unofanira kuva mwari wavo rakagadzirwa namwari wavo akagadzira guta raakavaka takaakwa Jesu utori ikoko anoti naizvozvo vakatimirira mwari kakuitira zvakanaka sondinoteerera mangwana tisaka zvari paprogiramu imwe chete mwari atibatsire uziye kuti usatya wakagadzirwa nzvimbo wakagadzirwa musha mwari ari yemhizha nemuwake wavo mwari ngaakuitire zvakanaka fara chinhu nechinhu ichi kuti unomuzwisisa unozwisisa here mwari ngatiwirirane naye ngatifambe munzira dzake ngatiropafadzwe maari mune ramangwana rakajeka wenyu mufundisi Mashezha ari kuti izvo swera zvakanaka uende nguva yakanaka sondoramangwana sekano zvakare God bless you. Bye bye. Thank you so much.